Uruda kuonera vhidhiyo raFifi mwana wamaitititi rakalikiswa manje manje. Isusu nhasi taya naro guys, handinaro. Pana uruda kuruona, likeai mamasubscribe. So panapa paYouTube channel yedu paghetto gossip handikwanisi kukuredza vhidhiyo racho because rine explicit content. So channel yangu inogona kudeletwa kana kupuwa strike. So mungoona chika guys ka, watch this video kusvika kwarinoperera ndakuudzai kuti munorwana sei maizi. Kuti this child has issues. Mwana uyu muchikora right, everything is fine. I just had this. So chakaita kuti Fifi alikisiro sex tape iri nemanudzi ndechekuti last year aidana nemumfesi maizwa. Aidana mufesi wepa ghetto, mufesi wepa ghetto ndobva varwa yatinoti digital sex. Aiya. Alright, ndikuti alright, vairwa video call and it. So vairwa video call and it mufesi vaita yeye kwa confused ka yeye kungoti ka vanenge vachirova sex mwari kwaari mwari kwaari kumaiswa but vari on video call. So mvesi akabvarwa ma screenshot varwa screen recording ndobva atanga threatena Fifi achiti ndomalikisa masina. So Fifi this time since last year I badara mvesi kuti asalikisa manudza ne sex tape anditika. So this year manje semasina anga kamuomera akazosvika pakuomerwa nemasina anditika kuomerwa nekumbadhara mvesi then mvesi obva alikisa masina. So after ma sex tape nemanudza alika maiza social media vaitanga kuti mwana shashe light maiza bare this is magic. So far in Zimbabwe, mighty Tina Fifi, though the first mwana vese kulikisa manudzi around the same time. Because last year, nearly this time, though paka likisa mighty Tina manudzi awa. So everyone on social media was shocked and I do expect that Mighty TV to watch our surprised but Mighty TV was surprised about and talked about zvinakana basa izvi manudzi anongolika inga vanhu vanga vakatolikisura manudzi avo vanhu vatozvikanganwa izvi panopera nguva mune matozvikanganwa izvi plus vamwe vacho futi vakambolikisurawo izvi so vatova nembiri naizvozvo vatova vakutozikana vamwe vacho vatova nemari maizvo so vanhu vakawanda manje vatova confused and vafungidzira kuti pamwe magames anoitwa nemaititi ekuti vapise munongomaziva mastreets vanhu vanotaura zvavari kufunga nezvavari kuona haisi vatingazopikise isi tingori pakupainhau maizvo samukuona chika guys ka so maititi vakabva vazotora danho rekuti vabva vafambira nyaya dzacho kumapurisa mukomana anobva asungwa izvi zvatori mumaoko mumapurisa maiza so mukuona chika guys ndikuziva kuti muda vhidhiyo but pekutanga ndongokudzai kuti guys ka musati maona vhidhiyo guys katanga masubscribe mamalaika bari muona chika guys muna matrofi fika bhoza akunde muedzi akadai so kozi nhasi paasangana neex boyfriend yake akalekisa manudzu achema mwana ivana abuditsa musodzi ngari mahwani so atoperekedzwa kukoti nawasu personal assistant yamaititi vanga vari vese kukoti nyaya dzacho dzichifambirwa maizi so kana uchida kuona vhidhiyo racho handitika unoshandisa chrome kana any browser raunaro maybe phoenix browser or any browser raunaro vasecha kuti fifi mwana wamaititi rinobuda waiziva but muna matiro fifi subscribe vaulike pachanel ine for more video.